Take your place, Holy Spirit. Uzitane mu para Jesu. Amen. Amen. Imatola kukutswa ikumbitwa na mwali wenu ninguwa shetani manirani kushulira akatipenda ndichitenda mwana wa mwali bishopu chiri chindamai amuchetine vatu navivekeveke in the whole church. May God bless you. And tell the bishop Magunda mshuliri pamuchetine. Thank you so much. Manerano kosha andiri kutenda kuti hausikuzokera wakadaro. Something is going to be imparted in your life.
Proclaim the Lord, proclaim with me the Lord's greatness. Let us exalt his name together. I sought the Lord. He answered me and delivered me from all my fears. I sought ndakachata Mwari akandipindura akabvisa kutya kwangu kwose. He answered me when I sought him. He answered me and he delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant with joy. Their faces will never be ashamed. Vese vakatarisa kwaari zviso zvavo zvakapenyeswa. Then verse 6 says, this poor man cried, and the Lord heard him and saved him from all his troubles, not one trouble. He cried, not cried in vain. The Lord heard him and saved him from all his troubles. Verse 7. The angel of the Lord encamps around those who fear him and rescues them. Verse 8. Taste and see that the Lord is good. How happy is the man that take refuge in him. Verse 9. Fear the Lord, you his saints, for those who fear him lack nothing. Verse 10. Young lions lack food and hunger. They go hungry, but those who seek the Lord will not lack anything good. 2 Kings chapter 6, verse 16 to 17. And I can take about verse 15, it's okay. When the servant of the man of God got up early and went out, he discovered an army with horses and chariots surrounding the city. So he asked Elisha, "Oh my master, what are we going to do?" Verse 16, Elisha said, "Don't be afraid, for those who are with us outnumbered those who are with them." Verse 17. Then Elisha prayed, "Lord, please open his eyes and let him see." So the Lord opened the servant's eyes. He looked and saw that the mountains was covered with the horses and chariots of fire all around Elisha. May God bless the reading of his word. Mwari ngavatiitire zvakanaka manerano. Ndiri kutenda kuti ndichashumira from the heart of the Lord. Zviri pamwoyo paMwari nokuda kwekereke under the anointing of the servant of God.
akati rich. Saka ndiri kuzoshumira zvandinotenda zvandanzwa naMwari. Mavhesis akawandisa kana uri kushumira. But when you pray, Mwari pane zvanotaura kwauri. Ndoda kutaura about trusting in God. Kuvimba naJehovha kune pundutso. Amen. Trusting in God. Unonzwa kubuya paPsalm chapter 1 ichiti vakaropafadzwa anovimba naJehovha. Akafanana nemuti wakasimwa pauwa dzemvura. Kana drought ichiuya, iye haazvinzwi nekuti ari pamvura zhinji. Hanzi anotuma midzi yake ichienda kure. Uyo anoimba naJehovha. Hanzi haana kufanana nekuti inopeperetswa nemhepo.
akagona. But mwana wakafa, akageza, akapfeka zvakanaka, akati ndakamuchema karo. But nhasi, nekuti aenda vakaenda vamwe, hatichagoni kumuchema. I've done everything for my mother. Right now, ndakachema mama. Izvo zviyamweva kuti unozokuti unounoti ndikunyaradza munhu. Unonatsogona ndaperekedza munhu. Kuti uperedza kutaura kumukonzerta. Unoda kupasa. Unoya kuna matiri kumapeta. Unoda kudai. Wemuda zvakuita mutete kakure. Spiritual maturity. Yakufesa zvimwe. Haikona kukura pane zvinhu zvakanaka chete. Kune vanhu vanodakarika zvakanaka chete. In every situation. Mutete kakure kufesa machallenges. Achimira. Achikokekometi. Because you know that vose vakatirana kuna Jehovha. Zviso zvavo zvakagwinyiswa. Mwana akatsiva Kristu. Ukurame une chiso chakaguma. Chichisingafaire. Mwana unotsiva kufadza vanotenda. But dzimwe wake just for faith. Kuti unoenda here. Kana wapasira unotaka urimi here. What?
vision pai. Ndo panenya kurwa kudzingavizi. Awauyi kuchitanga vision. Wale vakamunora exams. Saka shamari dzangu waita zvekuerenga. Tichienda kulibrary ndikasvika mabata mabhuku anayo. Ini ndakaenda kumabhuku eshona. Wana vafunge. Wana vari kuchaneta. Kunoverenga kuwaredza pfungwa akazodai ndobva azodai. Nguva inoita sei? Ndakapasa shona chete. Pafunge nekuchanetei. Kushaya focus. Matambudziko akugara nekubvisa focus. Amen. Kuna matinopinzwa namuna mwakaita kuti foire but marachitirenda life. Maticha inoda kuda kusvika naMr. Kavhuvhuti. What's wrong with you? Ndiri kungofunga kuti saka vazvazodai. Saka vazvazodai. Baba vangu vaita sei? Vazvazodai. Maresults akuya 1. Shona. Shamari dzangu dzine chain of peace. Machain vanagresere. Mutonyara kumuratidza kuti yenge tinotora maresults tichisvika kudai. What's wrong with you? I don't know. But ukuzviziva. Kanisa focus. Ndakati Mwari form 4 ndafoira but handifoire pakuroorwa. Handichafoire kuti pakuita sei? The ball is in your hands. The decision is yours. Kana uchakuna wakati wakusi uweza kushamo. Kana usina kutamani unazote mabapitike. Ndazororwa ndachata paya. Ndakata kuna mkomana anondibata. Achachata nemiti anondibatanisha. Andimuva ndapasa. Ngende mugau ndapinda. Ndikati Mwari, ndinoende mikone wanorefu. Mwari kwakutaura kuti muranda wake uyadi kudzidzisa English yokuteerera iwe. Chiragaiti kutsvagirei ticha yokuenda kuna ticha uya ndodzoka toende zvavakutongosiyana vanyora ndomakirwa iyo ndodai ndapasa. Chinyoresa izvi chingonyoresa. Zvimwe zvawakatadza kamwana mukukugonesa nemurume wako. Ndozvinotiona Mwari. Ndatoda kucollege. Ndicho chinhu chakuita muri kuona chamuripota muchibudisa ichi. Vakazofoira kumarriage. Ini ndikapasa uko. Ndakuchitaura chirungu chekutodai. Ndatoda kubatira kupusha. Vana vangu vese vanenge vachikurova ma-A. 10 A's. 11 A's. Chikura ndati hata kuna mwana anopasa male transfer intelligence. Asi vana vachipasa male chivaneka makai. Vanoita dance kavaina. Saka kadatira kuna. Saka ndinokachimazwa kuti Jehovha kudzwai. Ndokadatia vangu vakuinvest. Ndobva zvakuti musina namufundisi kaprofu. Pagraduation Magunda. Saka muda kuguma nediploma iyi. Ndikati zvekukatolika university zvaaina ndazvigona. Ndaiziva kuti ndideri. Zvikati aiwa mutoenda. Tiri kuti mwanasara ndazvikati Magunda mutoenda. Ndatoisa zita renyu. Kwakuenda kuchikoro kuya. Kwakunesa mabeba angu kudai ndatoisa. Ndatotanga kuinira nekatolika iya. Ndida ndazvigona here izvi. Ndatoona kachimbuka ikapinda zvikazodai muromo munyitare zvikadii. Ndodai. Saka kwakuda Mwari intelligent steering ndodai baneyo. Yoshandisa madiscussions. Ngatisangane madiscussions. Uyari mama. Hakuda waini. Wari moyo kudai. Ngati
kuenda so papa no madhoktors topic ya reject kunotikira topic kudzokera kuba kuchema na kufunga ndani cheni kwene kati ashikira na Magunda tsaite babu character ekuti chamabata pets ndoti kuna ule reject ndakanaso kuti mwana wangu andakapasta ndikati mwari ngakupenjere dzekuziva vanhu vanokuyambutsa kuti zvikuita dzidhana heti yekuti breakthrough yako iri masaiti papa hauhoresi kungopinda muchechi kudai papechi wotogara kwakauriwakanamaupisa uyo ari pasaiti pako kuti manager uite manager hauhoresi kuzviva uri kuropa ndikati Jehovha hello, can you help me? Want to do my dissertation in teaching? I can assist you and help you. My dissertation you know reject. Nakati Jehovah ndiri dofu. Asi mimi kama dofu. Damu yende sauna baba sikokota wa education. Isa ndinada rofikiro. Dr. wangu shikanza anga achita wakune mkazi wake avaro wani motikari. Dr. Fila. Dr. Ndeko Reverend Magunda. You are going to pass. I will stay with you. Kuna ule ngo tuyo. Dr. Nyuraka. God said, I will supply all your needs according to his riches in glory. God of riches in glory. Iyo ya sisi njiwanu kaishi. My riches are in glory. Mumsida kati bichini amata. Ivane Jehova. Nimate mwilo tete msibabu munu. Nika inema minerals yesi. Izo zizo mwenu kuku msibabu. Toileti ya maiwa kwa ipa msibabu.
Riana Ramasanda Rabosika, Lena Rabasa, Marikaite, Shamis. Open the floodgates of heaven. Marekatara Bashika Ramasa. Kuna floodgates. Hallelujah. Kuna yatisiza Ramasa. Those who trust in the Lord, they will never be ashamed. They are not shakeable. They are unshakable. Those who trust in the Lord, Abasumuswe, Wanamera Katima, like Mount Zion, Wanamishika, Wanamashika, Nishikula Tinashika, Janata Ulatu Natinamata, Nashika Rekeso. It's not by might, but by the Spirit of God. Actually, it's given our Shiva. Shiva going to an ending. Marika Satabasa. Imanata Paulina Mandarabasa. Yes, Lord, in the name of Jesus. Mandarabosoto Mukoshika Rena Mandarabasa. Rana Masadarabasa. Ria Mandarabasa. Reta Makashika. Murena Ria Mandarabasa. Ria Narabasoto Musa. Rena Makatarabasa. Ria Narabasa. Murena Katarabasa. You are more than a conqueror. Urimukundina kufurisa. Mandere Boshikiana. No weapon fashioned against you shall prosper. Every tongue that rises against you, we condemn, for this is the heritage of the servant of the Lord. Mandere Bokosata. Reba Makashika Ramasa. Narabasa Teremosa. Shokoresi against your progress. I condemn you in the name of Jesus.
Pray